Maruza Diana ndiwe changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndinoda zvipfuyo, midziyo yepamba zvavakatora zvisina wirirano. Yanembo dzako chitupa nemaredara utaura izvozvo Tasuwa Dewera achitaurira kuna Maruza Diana. Right, taura tinzwe. Pamusoro mama. Ndingati kunetsana kwandakaita nemudzimai ndakamusvikira akutaura pafoni. Handina kuziva kuti munhu aitaura naye achiri chikuru. So ndakazotakura ndochiti iwe munhu wangu achitaura naye masikati ndiani, nyaya dzandanzozwa wangu achitaura hadzina kutichepera. Ndipe foni ndione kuti ndiani wangu achitaura naye. Akaramba nefoni kusvika takakikiritsana apa tizi neusiku. Saka mamuri mudima handina kuona kuti akafamba sei. Ndobva ndashingira kubuda neusiku kwakuenda kuna sisi wacho anogara pachimbudzi uko kwakunonaudza kuti ndonyaya yatanetsana nemunina wangu. Asi handisi kuziva kuti aenda kuti ndandikufunga kuti zvinasvika kuno kusvika ndaakunogana kusvika. Ndakadzoka neusiku pandadzoka ndakasvika pamba zvekuma-3 mambakwedzi. Ndoona munhu mumba mudeni hamuna munhu. Ndikati makuseni ndikakuenda kubasa. Saka senyaya dzandakanga ndanzwa pafoni dzakadzambata ndakanyatsoziva kuti chikomba changa achitaura nacho. Ndakatora midziyo yese yanga iri mudhaini, maredhiyo, TV neDVD ndichibva ndabvarira mubedroom maminye mweproperty. Ndabva ndasiya ndakii. Ndobva ndabuda makuseni zvemapasti 5 makuseni. Iye ndobva anditevera. Anditevera kudaro aida kuti ndipe makii. Ndikati handikupi makii kusvika wandipa chifoni. Saka ndakazobva pamba pemuzukuru wangu ndichiti ndakuenda kunoudza vana tete kumusha kuti ndozvandanetsana nemudzimai. Ndakaenda pamabhedhi. Ndaenda ndakazodzoka nechimangwana. Ndichisvika ndakasvika mubedroom magweji kwadhoo. Mubhedha, wadrobe nezvinhu zvese zvandandasiya mumamusi. Zvipfuyo zvatorwa zvaenda. Apo kwakanga yaendesa kumba kwandakanga ndawakira mumusha wandakanga ndawakira mwana wake mukomana ndakawana naye ainaye. Pachikora uko saka ndokwakabva aenda nazvo. Aenda nazvo ikoko inini kuti ndichabvumirwa kusvika paya paya ndakutopuwa masanction kuti ndisvike pamusha wandakawakira. Saka ndakangosiya zvakadaro kusvikira ndakazoona kuti ndidzore pfuma yangu akutoda uniteni. Saka mwana ndaona kutocha. Iyo hanzi wakatora pfuma iyi makamatenga mese here kuti zviite? Makatenga mese here kana kuti akasvika watenga pfuma yacho yaari kutaura kana kuti chii? Pfuma takatenga tese. Makatenga mese. Okay. Chine chinga munonyatsozopesa mungori zvipfuyo. Chii chaakatora? Akatora mombe. Mombe? Mombe ngani? Mombe dzangu panguva yachona dzakanga dziri 3 madhonza 2 nemhuhwa. Ndobva atora newardrobe, abva atora nemubhedha, ndobva atora nesola, ndobva atora nebhatri, ndobva atora TV, DVD. Okay. Right. Wakatora zvinhu handiti? Saka waane murume akakuroora. Uyu ari kuti ngatichigowanei zviro zvacho zvakanga zvatakashanda tese. Unoti chii? Pamusoro changa. Inini ndinoti paproperty yako zvayo. Akaenda kwasisi wangu. Inini ndakafonera nabamukuru wangu. Mwana wangu aigara kuzvindura nasisi wangu. Ndobva aenda nguva yeCovid. Aenda saka bamukuru wakazofona achiti mainini mazonzwa here kuti mwana asvika zvakanaka. Ndichibva ndati ndabva kutaura naye ati ndaamuHarare saka ari kurara muHarare kumba kwangu bamukuru. Tikanzi ndaitoona TV. Tikanzi rema kutochema kuti mwana abatwa neCovid amuchamuona. Ndikati tisi tichachema here iwe wangu ari mubedroom ndimudeni. Hatichachemi baba. Nditi takutochemerera ndowedhira wakanzwa. Saka pandakapinda mubedroom ndomboni wakatangwa nekubvunza kuti ngotaura nemafoni. Ndikanyindwa nabamukuru.
foni ndasiya pachacha vachibva vati kune Tony ndakatora foni mujaini mandaenda nayo ndichibva ndauratidza contact chibva ndatovafonere bambo ndobva toti hauchafanira kugara nefoni ndini ndakugara nayo ndikati aiyozve foni yangu hamutori ndati ini mutaura ina bambo mumavhudzi wakafamba neusiku zveshuwa kuma9 wakaenda aiwa iyo hatichaeki kurambana kwenyu kuti makazoramba nekuti iwo atone murume iyoyo ari mukadzi ari kutaura paproperty yamakatenga muri mese ndo ari kuti ngatigwanei property hana kutora zvechisimba akanditi rongedza kuenda munin'ina wake enga aripo zvese nemombe inini ndakatenga mombe patakagara tese chitanga wachitanga kuita zvemagirlfriends ndopandakaona kuti inini vandamuti ini ndiri munhu ane vana vake baba vana wakafa saka neni chikumbirawo kuti mundipowo pisi yekuti ndirime fodya yangu zveshuwa ndakarima fodya yangu kundiwa vanhu ndikaita zvimamonaki 3 zvikandoita $600 ndo zvandakatenga mombe tikanyorerana pasi mombe dzacho dzawakutaura ndakabva nemombe 2 ndazowa ndega ndakatanga tiprojekti yekuchengeta huku pandaita mombe chi3 rimwe tunza rawakutaura takimwe takaonana pasi mombe dzandakabva nazo zvirikutaura zvemombe kuti mombe awakatotenga fodya akatenga mombe dzake mukasainirana pasi mombe yatakasainirana pasi idhonza 1 raakatenga mushure mekunenge anditi ndipo pisi yekuti ndirime fodya ndikati ai mombe iyi chokwadi handina simba rekuti ndinoitonga ndo yatakanyorerana pasi ndamunyorerana pasi ndikati chero nguva yaunoda kana ukada utiende kwana tezvara kana ukada kuti upe mwana wako ini ndinosununguka aiwazve apa kaiwewe haikwakuramba zvo zvawakanyora uerenga kudari unoramba zviro zviri pachena zvaakanyora dare rinozokunzwa sei ini tasuwa dewere ID number ndakarorana naDiana Maruza ID number akarima foya yake akatenga mombe dzake mou nedhonza zvichireva kuti takapindirana kuti dziite book stock card radzo dzega tatenderana paina Bridget Mavera ID number nhasi zuva 19 July 2019 patsungwezi source village plot number murume tasuwa dewere signature nga mukadzi Diana Maruza signature nga witness Bridget Mavera signature nga muzukuru tafadzwa Nyamuzuwe signature nga saka urambonyora bepa iroro hatiri kubvunza kuti urambonyora here bepa rakadaro ungaserotsvaga sigine chake chakandariyo ndiyo wakangotigara negebenga aiziva kuti zvichanetsa mangwani ndanga ari ahead of you mukadzi akanga ari pamberi pako dhuzwa aidhakwa stereki zvese zvakaika mupe hako tsamba yakudare yatoona zviro zvawakaita izvo wega saka property yacho hamunoda kushiyana zvemombe ngazviende kusaidi chichi mombe dzakanga dzisiri mbiri mombe paakabva nemombe dzakanga dzabereka pamombe dzake kaiye ai inini ndakatenga hando akaenda nemombe 3 haana kuenda ne3 but takubvunza wakati dziri adai Zimbabwe ngati inini kuti mambo chamati unoti mambo vanotaura mambo tichitanga kuita iwe inzwa kani naye muchinda wataura ukati akatora mombe 3 akaenda nadzo sandizvo zvatarerewa dare pamwe ndatadza saka tichidzorokororo vari kwasadzokorora zvawataura ndinazvo panapa ndatonyora kudhara inini pandakawana tinoda zviro zviri straight nekuti dare inzwa kamuchinda wataura iwe kuti akatora mombe 3
uyu akuresponda akati aiwa mambo inini mombe dzangu imombe dzangu dzandakaenda nadzo mombe 2 asi echitatu yakazondoberekera mberi andozvataura ndozvataura ndakatenga mombe dzangu 2 yechitatu ikazondoberekera mberi mushure mawataura iwo kuti akaenda nemombe 3 pakutanga kutsanangura havana mbobvira wambotsanangura kuti mombe pane dzimwe dzatakanyorana pane chii dzatozobuda nemunhu akusemadifenza iwo pachezvo wanombobvira wapatsanura sezvinhu zvanga zviri muzvinyorwa Zimbabwe inini ndandine danga rangu handitika ndaita danga rangu uyu paakatora pfuma akatora nedzangu hauna kudaro iwe wati inzwaka hauna kudaro wati akaenda nemombe 3 hauna kuti akatora dzangu mombe asi wati akaenda nemombe 3 tikamuweka akapa defend outline yake pa3 dzaakaenda nadzo akati aiwa mambo ini ndakaenda ne2 dzangu idzi madocuments emombe dzangu 2 dzandakatenga nefodya yandakaita nekuzondobereka mberi ani mombe dzakatakura idzi kuZimbabwe dzaziri ngani pape tuma donza rimwe ranga riri rangu dzaziri ngani 3 ngadziri 3 so nga practice so 1 2 3 dzingani dzake nedzinza iye zvino handichazivi kwana ndikura kuti akatakura pane dzake ngani dzanga dziri 3 tuma donza murunzwa Zimbabwe tuma donza ibokwa nemhou 1 handitika ndo mombe dzakadi dzakatakura papa nedonza rangu 1 aenda nedonza rangu 1 idzi iwe wakasara nengani handina kana mombe yandakasara nayo handina kana mombe yandakasara nayo nembudzi akatakura zvese mombe dzacho nadzidzo dzadziri dzani mombe Zimbabwe ini ndakandine mombe yangu 1 ko wadi kuti akatora mombe yangu 1 wati akatora mombe dzangu 3 wadi kuti akatora mombe yangu 1 danga asina document uyu izvozvi ungaramba uri kuti ane mombe dzangu 3 wadi kuti akaenda nemombe yangu 1 ke wazoti akaenda nemombe dzangu 3 idzo dzapa 3 dzacho dzisiri dzangu right andei pamberi right chii chimwe apa makutaura futi zvembudzi mbudzi ngani mbudzi ndakanga ndatenga dziri 4 ndakatenga mbudzi dziri 4 saka iye zvino handichazivi kuti dzakungani nokuti iwe wati akaenda nadzo iwe apa hausi kuziva kuti kune ngani mane nguva yakadini masiyana makasiyana gore ripi takasiyana 2020 zvokuti panhumbu yainayo haisi yako saka iwe hautozika zviro zvacho zvauri kutaura nekuti tiri kubvunza kuti mbudzi ingani dzaakaenda nadzo hausi kuziva paakaenda nadzo Zimbabwe dzakadziri 4 saka mbudzi dzadziri dzani mbudzi idzodzo mbudzi ndakandatenga ndiri ndikutengera mwana wangu idzo mwana wako anani izvozvi ndianani saka zviri right dziri kuna mwana wako ndiani mwana wako next handei next wakamutengera zvatopera handei next chii chimwe hapatisina kowardrobe yawataura handiti mati ndiri kudzokorodza zvinhu zvakataura pane wardrobe nemubhedhi nemasofa ndezvako here takatenga ndindakatenga zvaitika Zimbabwe ini ndandichienda kubasa zvandaenda kubasa ndaimupa mari chitenga zvakati wotenga mafertilizer since testart tine magrowers saka iye paakachizotanga kuchiita growers
ndopakachitanga kuchita uchikura musoro pekuti ini ndofana kuita portion yangu saka munhu wekuti haindide kutamba chikiribhi nekuseri ini ndichifundzirwa tichifamba anga akangwara akachecheresa kukudarika kana izvozvi zvakatochenjeresa kukudarika zvipo zvese izvi waitomutaura kuti ndatenga mbudzi ngedzi mwana wangu tikamubvunza mubhedha wanotaura kuti mubhedha wakatenga uchiti ndewe mwana wangu zvese izvozvo kamambo zvaari kutaura ari kutozvimonyorora ega toenda patsika dzedu mubhedha ndomukadzi odhiropo yemukadzi ari kutaura zvimwe ungatozowana kana bhatiri kana gejo ndozvaungatowana totaura topedza nguva ngoti kana wako mukadzi akauya hauyi achirarira pamubhedha wanga uchirarwa nomukadzi saka mukadzi pasharing yeproperty izvo is obvious ngezvemukadzi hazvisi zvavo murume uyu ambobva muno manje manje ngatisawarai tikawirirana kuti mukadzi haazi wake haana mukadzi pamuno saka zvimwe zviproperty zvake ngazvidzoke awanewo chekuganira akabva azoshaya zvese hazvo ndo zvatiri kubvunza nezvipi zvake masofa matoki zvimwe zvinosarawo pamba ndazviti nokuti murume uyu akatotsotswa negivingi hapana ngoro saka zvese nengoro zvese hapana zvakatakurwa zvikaenda saka ngaawane kubatsirwa pamusoro ezimbabwe inini pandakatakura zvinhu akanditendera kutakura mubhedha wadrop nemaplates masofa handina kutakura paakazoita zvake zvekutengesa munda wake ndo paakazoti handichisina pekuisa masofa nekuti muridzi wemunda akuuya munda wandiri kugara inini ndakatsvaga ndega handina kutsvaga naye ndikawaka ndega ndikaforoma zvidhina ndega ndikawakisa ndo paakachiti chiuya utore masofa nekuti ina handisi kuchagara ikoko muridzi wepamunda akuuya ndo matorera ndakaita masofa handina chandakatora zvekupamba property ndakatora munin'ina wake aripo iye aripo hanzvadzi yangu iripo ndakatora zvinhu mune zvakanaka zviri kutaurwa izvo unoti chii ari kunyepa zimbabwe ari kunyepa property yakatorwawo sipo here yakatorwa ndisipo ndaenda kunotaura nyaya kuna tete kuti tete mukadzi tanetsana maningi nyaya ndanzwa achitaura pafoni anga achitaura mashoko ekuti right mirai tiripo iwe unotenda here kuti masofa acho ndeake masofa ndeake semasirende ndaita akazoti chiuya aponto right unotenda here kuti undoadzorere nhasi sinzi ari yake ndikawana chekutakurisa iye anoorganiza chekutakura right vapera hanzi uya utore masofa ako nemombe yake mombe ndedzeuyu tatopedza zvemombe aiwa zimbabwe tapedza hatidzokeri kumashure tapedza nekuti kadare ataura pamombe ungada wataura kuti akaenda nemombe yangu imwe chete mombe uyu atsanangura akati mombe ndakatenga 2 ndobva ati paevidence yekutenga kwaakaita mombe chimbiri akataura kuti imwe yechitatu yakaberekera ikoko saka hauna chi ipapo nekuti iwe wanyepa uyu ataura statement yake iri straightforward we cannot go back hande mberi right hanzi ngoro pane ngoro negejo pandakatenga mombe 2 idzodzo ndo paakachinditi mari yako yasara wadi kutenga redio ndichibva ndataura iti zvakanaka ndakauya kwakusapi handina kukwanisa kutenga redio ndakatenga gejo changamira ndakasvika iye aine gejo rake nanhasi ririko rake randakasvika ainaro ndakasvika pamusha pasina mombe ndakasvika pasina mbudzi kana huku akatonitora ndine huku dzangu ndakasvika iye akangosiwa nemudzimai wenga asiyana naye nemapureti 2 nepoto ndo zvandakasvika zviripo ini ndakatozouya nezvinhu zvangu semunhu aigarawo ega achiita zvinhu zvake handina kusvika paine mwana handina kusvika paine mbudzi 1 mazuva aita girlfriend tanetsana ndati ndakuenda ndo paakatenga mbudzi akatoibhadhara paine vazukuru vake ndo akatoti sekuru zvamaita hazviiti ripirai munhu nembudzi
handina kumbobvira ndaita boyfriend mumba make, but iye aitowanga magirlfriends ndombudzi yakandienda achizotenga imwana wake. Okay. Handina Mbudzi tapedza uko ataura ega kuti ndakapa mwana. Right, hanzi ngoro ngatiendei pangoro. Ngoro yakatofa haina kutomboshanda. Ngani? Ngori bhoti. Takatenda tese. Right. Saka ngoreyo unoda kuti iende kupi? Nekuti so far tiri kuona kuti zviro zvainazvo izvo rightfully ndezvake. Chiro chataakuona apa ingoro unoda kuti ishewe sei? Masofa ataura kuti ndeako. Zimbabwe tongai kusema tongera mune kana mati tomba tomba kana mati takubvunza iwewe ndakubvunza kuti unoda kuti itwe sei ngoro sinzi iri yenyu mese muri true. Zvakangofanana Zimbabwe panda kuti izvo ndine mombe yakaenda nayo mama tongera kuti tatopedza izvo hatidzokoro kumashure. kana mati Right, wotora ngoro nekuti ndiwo une mombe zvapera tiende. Right, tapedza next.